Kadoma. Welcome to the Spanner Podcast Show. Hapana chinhu chinorwadza kupfuura chekuti unenge waita makore akawanda uchiunganidza mari uchiti ndoda wavaka imba, wotenga stand yako, wovaka imba yako, yopera, wotanga kuita zvimwe zvaunenge uchiita. From nowhere kozongouya nyaya yekuti wakatengeserwa nzvimbo isiri pamutemo saka ida kupwanywa. Zvinorwadza muri weZimbabwe. Zvinoita kunge zviri nyore kana zvichiitirwa umwe munhu usiriwe uri mazviri, but nemusi wauchazviitirwa uchaona kuti haisi nyore. Now, mubvunzo wangu inini ndewekuti akamboronga zvekuti mastenzi iwayo atengeserwe vanhu anenge ambori ani, uye munhu yeye anenge abva kupi? Pavanosainirana pasi kuti stendi ndatengesera nhingi, zvinoitirwa kupi zvinizvi? Zvinoitirwa mumba here, kupolisi here, kukanzuru here, kukoti here? Zvinonyatsoitirwa kupi chaizvo chaizvo? And kana zvaitika saizvozvi kuti mastenzi acho akupwanya, iye akatengesera vanhu vacho anenge ari kupi? Because zvinhu izvi zvaane nguva zvichiitika. Indofunga kuti munhu anoita izvi dai aingobatwa obva asungwa zvinhu zvobva zvapera kuti zvisarambe zvichiitika munyika. Because panenge pachinzi nyika inovakwa neveni vayo paipai. Isu tichida kuzama kutenga mastenzi kuti tivakewo dzimba dzedu tiri mumadhorobha, dhorobha redu roitawo dzimba dzakanaka. Ndokutotanga kwekuvakwa kwenyika ikoko. But kana tichizosvika patinotengeserwa chinhu chisiri pamutemo ende chitori nemasignature everything zvekukanzuru zvinoratidza kuti chinhu ichi chiri kutengeswa zviri pamutemo, pakupera kwazvo zvozonzi chachisiri pamutemo, ipapo paida kugadziriswa. Ipapo vanhu vakutotya kutenga mastenzi. Even ari pamutemo uchaziva kuti iri pamutemo ndeipi, isiri pamutemo ndeipi. Zvinorwadza. Neni hangu ndiri kurwadziwa, especially this time zvandirwadza zvakanyanya. Zvaimboitika kumashure kwese uku, but this time zvandirwadza. Handizive kuti zvichagadziriswa sei, asi zvinezvi dai zvagadziriswa nguva iripo.